Mangafa. Eh, Klitso. Zviri sei? Ah, boy man. Unda usabatika. Ah, ndiri kumagaba kakuchimbedza kusanganisa sanganisa. All right. Otherwise zvese bo. Ah, ah zvese hazvisi bo mdara, zvakatooma. Right, eh chimbotitaureka. Eh, tanzwa ka hanzi kwenyu kunyaya dzerent dzinge dzikunetsa. Chii chikuitika kusaidi kwako? Ah, renti iri kutodiwa wena ndandakatonzi nasekuru ah, chotsvaga pamwe panhu pekugara buda panapa ika because iwe wane time kwausingabhadhare renti handikuziva ya ndane time of which hapana kana zva action yauri kumboitawo semurume eh? Anoti zvinhu zvacho kumagaba hazvisi kufamba, tinowana mari yekudya chete. Uchigara hako mahara ndozvikuchemwa nasekuru vako. Ah, ndizvo zvavari kuchema. Kunzi iwe hanzi chirova pasi. Saka eh, wakagadzirirei? Ndikarova pasi ndinoenda kupi? Aiwa, uyo hanti kumusha kwenyu nokuziya. Kumusha kwenyu ndekupi? Ah, kuMasvingo. Eh, unongonanga Masvingo baba. Ah, nenange kumusha here mudhara kunonofudza mombe zera rangu. Saka iwe uda kugara muHarare usingakwanisi kubhadhara rent? Ah, zvakachooma izvi. Eh? Hazvichaita. Because iwe waita hapana kana action yauri kuita chakongogara wongouya anzi mhendo nyaya dzezvigubhu zveweti dzaitaurwa zvikufamba sei zvigubhu zveweti kuzita sei anzi kupi hanzi kukanda zvigubhu zveweti nepawindo ah, uyo wakadhakwa everyday aiwa andidhakwa andichadhakwa hmm? waguma rini undoona ndakadhakwa ah, andikande zvigubhu newe pawindow eh. andikande saka yo plan yaunayo ndeyepi because mahwana ari kuuya ende vakatotaura kuti mai manje chakatochaya ipapapo ufanira kusuduruka iyo uri plana plan yako ndeipi Hayi zvakaoma izvi. Hapana zvauri kutaura. Mari yacho yerendi mdara. Tsvaga ka mari. Ndikujoinidza. Ndikujoinidza joinidza. Ita mafanisi handika. Ndinza pame mafanisi. Ndakatotaura nawo kasekura kuda kwaya. Vakatondiudza vakatondionesa. Saka ndiri kutoda kutotaura kutokuonesawo kuti zveshuwa mahwana ari kuuya ah, zvakaoma hapana zvandingaite nda tongonanga zaka aiwa musha handinganange nokuti baba va musha kwava handikuzive baba wangu ava vandakaziva mai manja kwawakakurire kana kune dzimwe hama dzako dzimwe hama dzangu kunoko hakuna handichaone kutamba tamboedza kutaura nanasekuru hanzvadzi dzamai vangu ufanira kutoacta very fast because ndangokuoneswa hamene kana wanga uchizvizivawo iwe wanga uchiziva ndika Ah, zvakaoma iye wanga uchizive kuna mwari wanga uchizive here kuti mahwana ari kuuya Ah, zvakanomukira mumakumbo setsuro Abo Bo abo hauna zvimwe zvekutaura aiwa handisina. Aiwa bo ha ndangoti ndingokuonesawo zvako.